Tirikusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Nhasi uno vagari vekukambuzuma avo vanoshanda vachizvibatira nemaoko avo vafuma vaine misodzi pamatama mushure mekunge pavanoshandira zvinhu zvavanga vakavaka zvavanga vachiteerera kukanzuru uko kwavatotiradza mapepa avanga vachiteerera asi zvauya zvikapwanywa. Vataurawo kuti pavakanga vachienda kunoteerera vataura kuti vakanga vakaudzwa kunzi kana kuri kuti vanozopwanyirwa vaizopiwa notisi yekupiwa mwedzi 3 asi nhasi vazongwerekana chigredha chauya chichipwanywa kudoedza kuvaratidza mapepa asi havana kuteerera. Vatataura navo vanga vachirwadziwa zvakare kuti kunyangwe vauya vachipwanya asi kune zvimwe zvasiwa zvakamira nokuda kwekuti vanga vachipwanya vapiwa chiwoko muhomwe. Vanga vachitaura kuti mazuva ese kunyangwe vaiteerera kukanzuru asi vanhu ivava vaipfuura futi vachipiwa mari nguva nenguva. Tutu chimukoma kusentiwa kumabasa tatoshamisikawo taona takupazirwa nekanzuru ichitanzi hamuna matsamba asi ndo matsamba acho ndo atinawo vaive vachitora mari zuva nezuva tichitiwo tikunzwanana navo nhasi vave vakapaza. Tinonzwa kunzi vanonzivo vasati vapaza vanotanga vataura nevanhu. Pane vakamboere kuzokuudzai kuti pamakavakira apa hazvibvumidzwe kana kuti mazongwere kana vauya kuzopaza? Ipapo tutaura chokwadi hatina kumbobva tambopiwawo nyambiro nekuti haiti matsamba tinawo tatakamirira musi unobhadharwa tingonobhadhara. Nhasi vauya vakangotipazira asi mari yavo yavaida vaiuya vachingotora tisingatauri taitonyora. Kana muchiti kutonyora muri kurevei? Tikutaura bribe. Maitopa vanhu mabribe aive mabribe? Ndikwanisa kutaura hangu ndanani asi pane yatovapawo yemadhiringi. Vanouya vachida mari yemadhiringi? Plus yematsamba futi ishi amugona kuti iZimbabwe kai yaitora mari yedu iyi. Tapazirwa ine yaishandira apa ndomamune babashop yangu chigadzira mafoni. Nhasi vafuma vati matsamba ako haashandi, mari yawaitipa iyoyo haishandi. Mapiwa here mukana wokuti mubvise zvinhu zvanga zviri mukati? Iyoyo nguva havana kuti wanisi, havana kumbotipa mukana kana zvese zvataivaka tichiti tichikuvakawo nyika yedu seivaine vayo. Maigura ndikwanise kutsanangura kozi upenyu hwako hwakaurapa. Ndakati wose muyuthi tichengete mhuri yangu vaitora mari izvi amen kuti woti kufambawo sei mukurarama kwedu munyika yedu. Asi ndokumbirawo maiguru kuti kana zvionekwawo nenyika yese da kuti vese vanotoerwa mari nekanzuru ngavazive kuti iri kuendera mari vachapazirwa. Akambenga kuti vakai henyu ndiani? Tainokumbira kukanzuru kuti ndida kuisawo chandoisa ndi sezvo mabasa ari kunesa ndito basa randakadzidzira ndishandewo. Vobva vati kana une nzvimbo yaunayo unoteerera kukanzuru. Ndopa vakatora ameno matsamba anobuda here pakamera aya ndo aya ave ni mari. Maibhadhara mari? Amount izizo vaititorera $20 pamwedzi. Sikutaura yeye yedu yemadhiringi. Madhiringi maitopa maipa kangani pamwedzi kana kuti maipa everyday? Ngopfurawo tichingoto mashefu ka maboy ndo varidzi venyika ka. Chii chamurida kutaura imimi kune kukumbirisawo kuti kana makati imimi tivake nyika yedu, kana tavaka makati mubva mapaza tikuinanga kupi nhai vanhu vamwa nekuti honai basa racho hakuna. Ndakadzidziswa kugera like wandaichiita unogadzira mafoni ndakuzviitira ndizvo zvacho zvamuri kuti tofanira kuzviitira mabhizinesi. Saka bhizinesi kana muchiritora mari pwanya ngavachitudzewo next chapter kuti toita sei. Vechidiki vatataura navo vati ndo pavararamira vachibhadharira vana maschool fees asi iko zvino izvi havachaziva kuti voita sei.
vataura kuti ivo varikuda kuti vaendere kunotengesa miiri, ivo vanga vachizvishandira nemaoko avo. Ndopatararamawo napo. Manga muri kuita nezvei? Inini ndaita zvekubika machips, ndo zvairaramisawo mhuri yangu. Ndiri wechidika, ndingarambe handingawanike kuenda, ndingakwanise kuenda kutouchline, asi ndakaona kuti ndakakwanisawo kuita zvemaoko, ndichizvishandirawo, ndichichengetawo mhuri yangu. Asi nhasi tangosvikira takapwanyirwawo pasina notice, kukanzeya kuti aienda chinobhadhara, but from nowhere vanhu vauya vachasei vatipwanyira, ndo patinoraramawo napo. So hatiziva kuti vada kuti tibe here kana kuti tiende kutouchline, toswera tichibatwa rafu nekupona. Tiri kuona pane zvimwe zvichiri zvakamira. Chii chaita kuti zvimwe zvipazwe, zvimwe zvoramba zvakamira? Nyaya iripo inyaya yeuori, because chaitika ndechekuti pavauya vachipwaza, isusu havana kana kutipa mukana wekuti tivapewo mari dzemadhiringi $10 nema$5, asi vane vavapiwa navo $10 nema$5 vakavasiya zvakadaro. Koita vamwe vasina kutombobvira vataura navo, vasina kumbobvira vadii, asi makebheni avo angoripo. Edu ari 4-5 ndo avakwanisa kuti vatipwanyire, asi havana kutipawo mukana wekuti tivatonyore sekutonyorwa kwavaita. Muri kureva imimi kudai mapiwa mukana wekuvapa mari, ingadai musiri kuchema zvamuri kuita izvi? Hongu, because tagara nazvo, taingoenda tichinobhadhara $25 tichiteerera kukanzuri every month, asi vachiuya futi vakauya nezvirori vachida kuti takurira zvinhu tovapa $5 emadhiringi vachienda. Asi chatichamisa ndechoti patakaenda kukansel tichinotaura neanonzi market officer wacho, akatiti isusu pamuri hongu hapasi pamutemo, asi bhadharai. Kana mabhadhara, kana tichinge takuda kukupwanyirai tinokupai 3 months notice mozobvisa. Asi chazotishamisa ndechoti tabvisirwa pasina ana 3 months notice. Kana kudii chavangoita kusvika nekuti buritsai zvinhu zvenyu nekupwanya. Ende nandichichuwira kuti pamwe dai vasvika vakatibvisai makebhini enyu, zvazviri nani tozvibvisira zvinhu zvedu tega voenda, pane kuti pwazira, because tiye takatoburitsawo mari, pamwe takatombadzura zvimbadzu zvekuti tiise makebhini, zvimbadzu zvoda kudzosera. Gore rese uchishandira chimbadzu uchibhadhara maschool fees uchiita sei? Saka vada kuti tiite sei isusu tiri vana vadiki zvatiri kudai? Kunze kwachona hakuna mabasa acho haasi kuwanikawo, toti tichiita zvemaoko vanouya vachitipwanyira. Ende chinhu ichocho nenge wakaburitsa mari, hatina pachambokwanisa kana kushanda, hatina kana mari yekurikafa kana kuti mari yekuti tidzosere zvavapwanya zvachona. Hamoti vanenge vachida kuti tirarame nei? Tine vana vanoendawo chikoro, hatizivi kuti vanenge vachida kuti tiite sei. Tichiri vechidiki, vada kuti tirarame nei? Hakuna mabasa, so vanongouya vachipwanya. Eko zvino mamwe mabasa acho ukapinzwa basa unoshanda 2 months no pay, wapedza woenda kunomhangara kune vanhu vemutemo kuti ndakashanda handinopiwa mari yangu, unotongonyura saizvozvo. Muridzi wekamba anotonyora mupurisa zvopera zvakadaro. Saka muri kuona kunge hatina kwatiri kuenda? Hatina kwatiri kumboenda, because tikutsvaga kuti tishandire mhuri, asi vari kuuya vachipwanya. Aminoti vanenge vachida kuti tinotengesa miiri yedu here. Isu tikutombetorega tiite zvemaoko, asi vari kuuya vachipwanya. Hatina vatabira, hatina vatakanganisira kana kuita sei, asi tinototsvagawo kuti tiwanewo dhola tiite sei, asi ndopavari kuuya vachipwanya ipapo. Saka dhola acho vanenge vauya vachitikumbira tinongovapa. Saka handizivi kuti chatirovatadzirawo isusu chii. Hatisi kuziva kuti kumusoro kweivo baba idhi vari kuziziva here zviri kuitwa nevanhu, because zvinotirwadza isusu tinenge tichivhotera musangano wedu tiwane kuraramawo, but zvataitwirwa kune vavakidzani vedu, indiri muvakidzani, vanga vachitorarama neipapapa, but changouya vachatanga kungopwanya, ende vapwanya vachisiya zvimwe. Chii chauya? Chigredha chasvika chichitotora marata chichikanda pasi. Havana kupa vanhu mukana wekuti vabvisewo zvinhu zvavo, zvekuti ezvinezvi marata aparara chichi mhuri dzinorarama sei. Saka hatisi kuziva kuti tiri kuenda kuti senyika. Zvinondirwadza pakebhini yeutanga iyi, mumwe wangu chaiye akanobva lobhadhira hamene kwalobhadhira kwarempati kupi wadzara kupi, andipa tsamba yake ndikabva nayo kujoshuwako ndikanayo ndinosiya mukebhini umu yeutanga ichi, ndikapa konda anzi mishandi wake otsamba ichi yabva lobhadharwako, ndobva agara nayo zvokuti nhasi aiburitsa napwanywa zvikanzi mbomira moburitsa, ndopazoti tabusa zvinhu ambatisa kuburitsa zvinhu zvachone nanarwiro wamanini wangu avari apava paburitsa zvinhu sautoti tikupa titsvage piki titimbe tatimba pasonzi pamusoro padaiso but asi mari vatambira ndakuenda.
Indinonzi Doug Mogatsi. Ndini ndasangana netsaona ndasangana pano iyoyi. Kupazirwa building yakatopera complete. Ndakuda kuti ndichitengesa tuntu kwangu pano pamashops. But zvandishamisa kuti ndasvikawo panapa ndinonzwa kuti building yatopwanywa. Asi ndakamboenda kucouncil ndichifambira matsamba iwayo. Vachinge vazodelaya process vachitogona kukupa kana kusakupa kana kutsvagira pamwe. Asi zvisinei inini ndakazenge ndangovakawo pano sekuvamakira ari kuitawo vamwe. Asi zvandishamisa iyo vakati vachandipa notice pavachazouya vachipwanya. Asi ndatofambawo nhasi ndazwa kuti building yako iri kupwanywa handina kana kupiwa kana any notice yekuti ndizive kuti ndingabvise kana zvinhu zvangu zvanga zviri mukati kana anything. Ndo rabho yamuri kuona munogona kutora madhoo ayo motora marata, it's only rabho. But inini ndiri mwana weZANU-PF ndo zvandogara ndichinetsana nevanhu kuti inini triple C ndori kutonga muHarare, but mwana weZANU-PF haafanire kunge aine munhu anonzi ari kutambudzika nenyaya yekuti triple C yatonga muZimbabwe. Toti isusu triple C chete ndiyo ane vana vakubenefita. Ndo zvinhu zvandandichiramba, that's why ini ndakateedzera kuti even kansera ane mashops ake ari around that bawa asi haana kupazwa. Asi vatageta inini akandifonera ndikamuudza kuti kosi masamba ndichafambira, but so far apa pandiri apa hapasi pamusoro pedrain, hapasi pamusoro pechii. Complaining nje is council land. Handiti ndichazofambira matsamba ndozoya kuofisi kwako sezvavakaita uyo vakatovaka mugomo chamo iro rakambopazwa. Ndo panotogara even head wepanhingirikini apa ndakandochamuona. Aiwa titaurane mazita. Makafanovaka musati mawana matsamba asi mapromiswa kuti muchapiwa matsamba. Exactly, chinzi kana kuti tozokupai pamwe pekuvaka ndo chokwa chiripo. Saka so tatiri ready muprocess yekuti titase. Chanyayo ndirwadza ndechekuti kuivhini vapaza kana vaine mapowers acho hatisi kuramba nyaya yekuti vana vaneZANU-PF, but havana kundipa kana notice. Ndikanda ndabvisa zvinhu zvangu zviri pamutemo ndanoisawo somewhere kana pavaindipa, but vangopaza chete kuya nechigirera vachirovera zvinhu zvangu zvese pasi. Ndo zvinonyanya ndirwadza. We are not above law, we are not above law, but maitiro avaita kwandiri pamutemo, I was supposed to go to court kana kuti tiendesane kwavanofunga kuti tiendesane, but angoona sengovatageta vano veZANU-PF. Ndo zvazvokureva kwese kuvasiyiwa vese ava zvinhu zvezviri onizvo, asi vangotageta inini nyaya yekuti ndakavaudza zviri pachena kuti inini ndiri mwana weZANU-PF. Ndo zvanyanya kundirwadza izvozvo kuti handambowa kana notice, vangu vachipaza chete ezvezvo rabhoisa handisi kuti ndichaita sei. Zvapazwa kumanguvai? Ndanzwa kuti ndandisipo ndandafamba kwandafamba hanzi kuma9 kuma10 hapana ngwaripo here. Handisi kusherwa kana video any video. Ndazongoona zvezvapazwa chete zverabho yadzika like this building complete building yangatopera nemakizi zvese zvaningirika. Makaivaka rini? Mashandamo kwemazuva mangani? Building takaita 1 week tichishanda nayo. Takaita 1 week tichishanda tichivaka 1 week tichishanda nayo. Since ndichingofunga kuti iri paposition pekuti haisi kucompromise anybody, haisi pamusoro pesuwa ndikanoka ari kunze kwemashops kekungotiwo whether regularity yazouya kana isina kuzouya, but still I was prepared kuti tizopiwawo formalization kana kupiwa pamwe pano pekuvaka. That's why munhu wamota yatakaisa apa yanga isiri mota yakasimba stereki. Taingoziva kuti time yatakagona kumboshandawo tinozobva zvedu tichiendeswa somewhere. Asi muri kuchema marata kuti hamuna kuwana nguva yekubvisa marata nemadhoo zvakanaka. Nebuilding yacho yese mabuilding akabhadharwa zvese hatina kupiwa. Dai vakatipa kana 1 day notice taibvisa, but hatina kupiwa kana time iyoyo. Tangona zvangopwanywa chete. We are talking at section 5 Kambuzuma, 5 shops. But I have a first question. Kune council yaiteka this imatira zvamukona vese izvezvi. Izvi alipazivhega papwanywa ipapa apa. Tine nzvimbo dzapwanywa pa5 dzevanhu vanga vachizviita mabasa avo. Andika. But my first question ikukuvanhu vecouncil ndevekuti why they targeted section 5 kumakambuzuma? What tine dzimwe nzvimbo dzine high populations. Andika. Dzikuitwa zvinhu zvisizvo pamutemo handika mutemo wegovernment chaivo, but why they targeted? That was my first question. 1 2 izvozvi in Kambuzuma muno takatsvaga kwese Kambuzuma watargeta only 1 nzvimbo handika nemunhu 1 uyezve kana chikwasada zvapwanya chino munhu anoza marata anotengwa, madoframes anotengwa, wamwe mashops ari ukapwanywa zvinotengwa handika.
wataura nemunhu ndezvokuti we give you this hours hanika kuti ubvise zvinhu zvako izvizvi panzvimbo yasvita zvakati zvakati apo munhu anomboramba anonzwisisa but wasvika pakupwanya zvinhu zvatengwa nemari yemunhu. So my question to Zimbabwe, my fellow Zimbabweans, ndeyekuti where are we going kana kanzo kana chita zvinhu zvakadai so hanika munyika hanika tine dzimwe nzvimbo kana iweri kana handizivi kana iri council inobata nezvekambuzuma constituency yese ine chete only ngaipwanya nzvimbo dzese svika kunoenda mufakoso uko hanika kubva ku1 kambuzuma 2 3 4 5 Joshua kusvika kumufakose ngaipwanya kwese ikoko hanika not to target Kambuzuma only. That's my question. Yes. Anega. Ndabva neku section 2. Anega pazaiti vanazo zviitika izvo. Ku2 hakuna kupwanywa. 1. Ku3 hakuna kupwanywa. Ku Joshua kuzasukoko kumagetsi hakuna kupwanywa. Anega. Kumfakos as it right now hakuna kupwanywa. Pick and pay. Kumashops kumapika and pay hakuna kupwanywa. So my question is why you are target only Kambuzuma location 1 and section 5 only and what target and chakonzesa to wapwanye see but atikunzwa ndechekuti tunzwa rumors akasiyana siyana kunde pane mumwe wecancel akanetsa nemunhu wati akakodza apwanye leso izvi anika wakati wona vanhu ku5 ampatengesi kupi ku5 ikokoko tazvipwanya zvimisika zvese zvikupi zviri ikokoko makunga ari kubuda kwavari kunzi vanhu vekanzuru wakanetsa nemunhu hanika wati nayo wori kunzi waida mari asi mari hainaita sei haina kubuda hanzi wari chaichipapwanya papi pane zvauri kwakabva ti izvizvi